Naiza Boom akabatanidza VAROYI. Takaona huku ichigurwa musoro nemaoko. If you are not aware of the current situation, Naiza Boom recently made a series inonzi The Three Witches. There were literally witches on the video. Paitwa nevaroyi vechokwadi, umwe muroyi akamutora kumasvingo nevamwe varoyi ndevemuno muHarare, which means this may be the best series of 2025. And the reason yetoti ndigadzire video irinoni inyaya yekuti ndoda kufumura zvinhu zvamusina kuona paseries iyi. Zvimwe zvinhu hamunotozviona because hamuna maziso. Ndoda kuti mutarise panga pane n'anga kuti pakaita sei. Muri kuona chi musoro waSenzeni handi muri kuona kuti mune chinhu chakaitwa ngemusoro wegudo. One may think kuti this was a door, chachitori chidhori changa chakatoiswa musoro, but inini warifu ndakakudziva kuti uyu waiva musoro wegudo wechokwadi. Not kuti inini ndine full evidence, but ndichinyasokuona ndakambopoza video ndakanyasozuma ndakanyasona kuti uyu musoro wegudo zvechokwadi. Saka imi munyorei futi mucomment section mundiudze kuti chaiva chidhori here. But inini saHasta PV, the best YouTuber in Zimbabwe. The best and your favorite YouTuber ndati uyu waiva musoro wegudo, waiva musoro maSenzeni hane muri kuona. Saka panapa pavidhio rinone ndoda kukutaridzai zvimwe zvinhu zvamusina kunyatso kuzoona pavidhio iri. Musoro toti makaona mese obvious waiva pachena. Ndagadzira vidhio rinone kuti ndinyatso kukutaridzai amwe masecrets amusina kuona paseries iri. And some of the secrets are even darker than my jacket. I'm serious. Ndoda kuti panapa ndichitanga ndaplaya imwe part amino 2 minutes iri kana 3 minutes. Musaskipe video rinoni. Ndoda kuti tese tione kuitira kuti ndichazopoza video ndozo explaina zvimwe zvinhu zvanga musina kunyasa kuona. Tukatuka paraka chuchu. Ndiri mwana msena ini, ndiri mwana msena. Tukatuka. Mzukuru. Taura nyaya yako yawafambira. Ndingakubatsire sei? Ambuye. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ambuye ini ndatambura zvisingaiti kusvika palast yekutambura ini ndatambura ambuye. Mune zvimwe zvinhu zvokuti mungandibatsiroka nditowo mari sevana vevamwe ambuye, nekuti munondiona ndakadai so ndane 3 days ndisina kana kumbodya. Nange ndakaenda kunotsvaga basa vamwe vanotorwa ini handitorwa, handiti ndakatadzei ambuye, ndibatsirewo nditowo mari ambuye, ndikukumbirawo. Satye muzukuru, nyaya yako yanzwikwa. Wauya panzvimbo inotambirwa matambudziko emunhu wese. Chero vese vava munoti mbinga, chirudzi chamunotaura imimi vana vemazuva ano. Vanotouya pano, vanobva nemumaoko mangu. Chero vafundisi vamunoona vachiparidza vachiita mbiri, vachiita mari, vanenge vabva nemumaoko mangu. Saka usatye zvako muzukuru. Asi inini dare rangu rinoda munhu akashinga, zvokuti kana ndatotanga nyaya dzangu unokwanisa kudzimiririra. Saka ndoda kuti ndiudze iwe kuti washinga here muzukuru, unozodzimirira here nyaya dzako. Ini ndashinga ambuye, ndatoshinga zvisingatomboiti. Ndatoshinga nekuti mutamburo wandaita ambuye ndashingiswa nekutambura kwandaita. Kana wati washinga muzukuru, reka ndichitaura nevakuru vangu tinzwe kuti dare rako rinotamirwa sei. Tukatuka. Pane chinhu chandoda kuti munotise futi. Makatarisa kumashure kwen'anga uku kwaiva nemakendro. Tisingadi kutaura pamusoro pemakendro ered, because makendro ered munoziva kuti anonetsa kuwana, anoshandiswa pamaritual. But makatarisa kumaoko kumashure pane zvakaita zvimaoko zvakadhinda. Ende imwe saini iri paroko ipapo ndeyaya handikwanisi kutaura zita rayo because this video may get demonetized, but ndeye secret society. Kana unoona maAfrican movie munonyatsoona kuti ndozvezviriko kumadziro izvo. Naiza Boom amana director akaipoyo. Alright, apa handisati ndanyatsotaura, toda mboti play rimwe futi apa because apa ndo pakatikoshera apa patakuda kupinda izvezvo. Tukatuka paraka chuchu. Ndiri mwana msena, ndiri mwana msena. Tukatuka. Muzukuru,
waita zvakanaka wauya nezvinhu zvandakati uye nazvo. Unza kuno huku iyi. Unza kuno bakatwa rako. Tukatuka. Tukatuka pakachuchu. Tukatuka pakachuchu. Ndrimwana msena. Ndakutoveza. Tukatuka. Uzukuru. Tora huku iyi. Ukuda kuti uibata mutsipa, uimonye. Wobva waidambura kamwe chete. Kana waidambura, wondipa kuno. Nekuti ndikuda kushandisa ropa richabuda pahuku iyi pamusoro pako. Ita sezvandataura. Okay, for some viewers this part may look disturbing kuti vanhu vakanyatsogura musoro wehuku nemaoko kunyatso kuidhonza. Mukona huku yakagurwa musoro kunge switi rabhiswa pachitanda, kuti kunge vabhisa switi pachitanda, kunge vabhisa stambo pachitanda vachigura musoro wehuku. Inini pandakaona video riri I thought it was a dead chicken, but ndakazonyatsotarisa ndakaona kuti huku iri kubhubha kai. Huku iri kubhubha kutaridza kuti yanga iri mhenyu yabatwa musoro yakasafoketwa. It looks brutal guys. Zvinoita kanga kutyisa kuti ai vanhu vakashinga. Tomboti Blake akashinga manaka Blake ka regeni kudzei. Inini hangu Blake from now on my respect towards Blake yaita slightly increased. Handizi hangu kuti respect here kana kuti it's fear. Ndudzei pane musiyano werespect nefear. Pane nyaya yekuti tikutya munhu tichinyepedzera umwe respect because tikumunhu. Ini ndakumuti Blake chero ndakanzifight naye ndoramba. Maziso amuri kuona ari mahomba yaya handodada nawo. Maziso yamuri kuona ari mahombe muzomaona abuda panze. Ndakanzifight naBlake. Ini ndoramba guys. Muri kunyatsoona chiro takatarisa anonzi amenoti matangs iri kuN'anga kuchechi tinoti matangs ekuti vanhu vanenge vachitaura singanzwi kuti bla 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 bla. But takanyatsotaura matangs aitwa neN'anga aya. They seem accurate. I never visited in'anga before, but ndinonyatsoona kuti zvonizvi zviri accurate. Takaona mafacial expression aitwa na Senzeni achiti pano padare chichi guys it looked so real. Ndanyatsoona kuti zvinhu zvikita kunge zvinhu zvechokwadi izvi tikunyatsoona. Kwezvino ndoda kuti timboona pamwe futi tikunyatsokuenda nevideo. Ani muri kuona imi maingoona nyu for the sake of entertainment muchingonakidzwa, but ndainyatsodzipisa zvoni izvi. Mukuona ini ndiri mudhipisi. Yay! Mukona apati yanga yakaoma. Pa video rese this was the saddest moment kuona kuti munhu akauraya mai vake ne mistake asingazivi kuti ari kuvauraya. Hani muri kuona kuti Blake uyu paakadhonza huku iya musoro anga asingazivi kuti ndokutokwachura mai vake kwakuita. Ndichiremember ndichiona video iri futi ndakabhoekana ndakati kumakuuraya Dhafu episode ichangotanga apa Dhafu she's like the main actress. Let me call it this way. She's like the main actress Dhafu ndiye wacho akabata Naiza Boom chese, because pane vamwe vanhu vasingazivi Naiza Boom vanofunga kuti Naiza Boom ndiye Dhafu, vasingazivi kuti Naiza Boom ndi director. Saka pakatondikanganisa musoro, but ndakazoona hangu amwe maepisode kuti sevakauraya Dhafu. Handida hangu kuspoila because ndoda kuti vanhu
uonawo futi kuNaiza Boom channel. Handisi selfish, ndoda ngoti vanhu vaone pavideo rinoni zvese. Munofanira kuendawo futi nekumuridzi weseries, munoona series rese. Panapa ndingotaura pamusoro peepisode 1 handi mazvona. Saka izvezvi takuda kuti timboona Siyoyo, kuti Siyoyo level yake yekuroya yakafanana neyaSenzeni here, ende pakuroya nekakuactor munhu ane utsinye ndeupi akanyatsopedzera, Siyoyo or Senzeni? Let's find out. Zvinomapasa here kuchikoro kunayasikana tunika zvalili iwo akaita kuvigwa mari dzautsaya pane zviripo here baba? aiwa ko ndiye mwari aiwa tinotenda Mwari. Aiwa ndiye Mwari. Ndiye mwanangu ka. Aiwa uri chidadiso mwanangu ndiwe ziso rangu. Ende izvozvi ka ndiri kuda kunatsoshinga kukushandira. Ndiri kutoona doctor. Siyoyo ari peri. Moses. Sekuru, ndikukutumai kuti munoparadza upenyu hwanini izvozvi. Kuuya vachinditsvinyirai inini sekuru, kutobudisa mari dzawo kuti inini apasa. Ina handina kana mwana wokupembera nekuungudza naye sekuru. Chiendai munoparadza Siyoyo, amana Siyoyo vaya ameno kana pane munhu akambofunga kuti Siyoyo apera. Amana Siyoyo zvokuactor chiroya zvitori mubloodstream chaivo. Hamukadzi anoactor. Round of applause for Siyoyo. Aiwa, apa Naiza Boom akagona akashedza Siyoyo. Mukuona Siyoyo mafacial expression ake anga ari real. Angachiti vanhu pavanotarisa side ofinyamisa face. Pavanotarisa kwaari osekerera. Amana zvinhu izvi zvazviri so real. But futi apa mukuona kuti pavideo paseries rese chero paepisode 1 ipapa ndikutaura pamusoro papo. Varofunga kuti ndikuba episode ndapiwa mvumo nadirector Naiza Boom. Ndavaudza kuti I want to do a critical analysis paepisode 1 yenyu. Ndoda mbotaura. Ende futi apa chimwe chataona ndikuona kuti iri kutotidzidzisa kuti pane vanhu vanogona kunyepedzera kunge vanotida. Vanotonyepedzera kunamata. But vachiroya. Amana kuroya kutori real. Amana chiri takazviramba muAfrica munoroyewa. Mukuona vana Naiza Boom vanozviactor zvinhu izvi. But I think this is based on true stories. That is what I think. This is based on true stories. Zvokuti vanhu vanoroyewa, mwana anenge apasa, kubva kwazoita Siyoyo anoroya mwana wacho chichi kuti mwana ese achipasa ini ndisina mwana. Saka futi which also leads us to nyaya yekuti paipa tino celebrate our success. Musanyanya celebrate zvese because sometimes paunenge uchicelebrate unenge uchitoshotesa vamwe vanhu vanenge vachitoshotewa nazvo uchingovataridza kuti kubasa kwangu ndowana mari yakati hembe dzangu ndode. Vamwe vanhu havatozvifariri because vanenge vasingawani chinhu chaunoona in one day kudai vanochiwana in 2 weeks. Saka mazvona tikudzidza kudzidza kuperi. Thank you for watching Hasta PV. Musakanga subscribe mana nekukomenda. Ndakamirira macomments enyu mese. The best YouTuber in Zimbabwe reply macomments ese. Hapana comment randisinga reply. Ndakasa reply comment pa YouTube. Ndokusendera $10 per kokish. I'm serious guys. Chokwadi comment kuita chi month risino reply kana 2 weeks. Hasta PV.